Ready with our hot topic, Mangabe? Let's go in. Yebo asingeneni ku-hot to yanamhlanje lalelani. Hi KVG. I am a lady aged 28 years and need your help with my hot topic. In university, I started dating my longtime boyfriend of 4 years. We love each other. Of course, every relationship has its ups and downs, but my main issue is my boyfriend has a temper. And akambosungiswa on campus, arowa girlfriend yakhe that time. He has never raised his hand on me, but hasha dzake dzinondityisa. But KVG, ari perfect unomwana kopi. So 6 months ago, before ndauya kuno ku South Africa, he told me that mari yekurora yakuda kukwana and is planning to marry in September this year. Nyaya iripo is when I relocated to South Africa nebasa. I started working with a guy from Malawi. He is very handsome, and he asked me out a month later. I didn't exactly say yes, but we started going on dates and concerts together, doing everything that lovers do, excluding intimacy. I am now convinced that I love this Malawian guy more and after dating him for 4 months. He told me that he wants to marry me and would like to do it in December, after we have arranged introductions to family and friends. Both of us have good jobs here. It can be a good start to a marriage being financially secure and stable. My issue is pretty clear to you, I'm sure. I have 2 men that want to marry me this year, and I really don't know how to deal with the situation. I have talked to friends and relatives that I trust with my personal life issues, and everyone is saying, marry Muzimba and preserve your culture. Each time I bring up the fact that I fear his temper, Munuwese says, that's meant for you. I wish I had ended the relationship with him sooner, but I accidentally fell for this guy from Malawi, and I don't know what to do. Some might say I'm lucky, but I know I am in a mess. My family and my boyfriend's family in Zim have met a few times at my graduation, and vanhu vanotozivana nekufambirana. I need your help. I'm lucky but unlucky with 2 men who are ready to settle down with me this year. I want to know pros and cons of marrying a foreigner over my Z men so that I can make a decision. Keep me anonymous. Iyo iho topic yethu yanamhlanje. Okay, ndinokutinda Saki for kuverenga kwakanaka and also just maintaining your composure because I'm sorry. I can never be you. So you've got 2 guys that want to marry this year, my friend, and Wow, girl. where are you, Sakile? Where are you, Vi? Wamwachita tutu. Yeah, it's a crazy world. A conversation that needs to be had. Clearly, I think she is using the men's playbook. Ndozviziva zviri kuvarume. Anongana vasikana kana 3 nguva 1 otozongonzonzi no azongorora unhingi kana kuti azotirwa kuvana nhingi zvazvavharana avava yeah. Okay, so that's our hot topic, but regaiti tidedemure tinzwa kuti anobatsirika sei. Let's find out who's connecting with us on line 1, 0772162651 and 069 I'm getting my lines mixed up. 0714414413. It's a hot one, right? Star FM, hello. Hi, KVG. Hi, Sakichi. Maswera say. Asana maswera. Maswera. Yakaoma. Yeah. Yakausese zvavo. Asi chandingangoda kutaura ndechekuti chiso vangu ava vari kuziva vari kuda. Advice yekuti marrying a foreigner, unfortunately, kuti takaronga hatina maforeigner. Asi chandingangoudza ndechekuti ngavangoenda kuri kuda mwoyo wavo. Ende chiri kurambira mwoyo wavo munhu wemuZimbabwe chiri pretty clear. Vari kuchita temba yemunhu wavo ende vanomuziva. Nehistory yekusungwa. Akamborova futi mumwe musikana akasungwa. Yes. Ende shiri ine muriro wayo haidi hairegere. Dai ndinongoti ngavaende kune vari kuda mwoyo. Zvekaucha izvo kunyangwe ini ndikakubvunza iwe kana kuzvibvunza ini pandiri kuti kaucha yedu yechishona indiri muZimbabwe ndakakwana inonyatsofamba sei. Yeah. Handiyatsoizivi zvokunyatsokuti kaucha zvina basa secondary. Yeah. Inotanga rudo
and chavari kutya chaicho chaicho kurwa. Ngavasazoroorerwa kuti hanzi muri dzinoshanyirana kana dzinongomira kakushanyirana. Ngavaende kuMalawi kana vachidira kuMalawi. Mati. Uyu Mike Tyson. Vongoenda futi kuna Mike Tyson. Mike hazobude manje saka Mati achimwene. Handivaona. Ndinenge kuenda kuna achimwene pane kukinditswa. Achimwene. On 0772162651, a very interesting hot topic that we have here. A lady who is caught between two men who both want to marry, have, communicated that they want to settle down with this year, one in September, right? And the other one in December. Yes. Yeah. And she's saying kuti the other one is a foreigner. Wakaonana naye abva kubasa. Aenda kubasa, actually. She's in South Africa. Someone is saying, mumabasa enyu ndo munotorwa vakadzi onai manje zvakuitika. This one also coming through on our WhatsApp platform says, leave both. The relationship with a Malawian guy is based on the wrong premise and basis. She seems to prefer material stuff about the foreigner, handsome and stable job. Who doesn't? Yeah. Rudo nongedzera mudzimai asingade security kungodze kuti baba vachakwanisa kunge vari provider. Sorry, family. Rega. Maswera sei. Taswera maswera. Yeah, munoitongo sei. Machiri atu ayo ese vari pamahwana vandiri kuvanzwira pisa. Because kayoyoka ndo anoti mahora iwawo. Mahora. Ayo madziravira apo pakashata. Dai zvavo vari vatonyorera pa vari kutambiswa isingaita. This is how we do it. Enhancing the sound of your radio. Star FM, sounding good all the time. It's informative. It's entertaining. It's exciting. It's 3 to 6 Express on Star FM, sounding good all the time. All right, Star FM, hello. Hi, KVG, how are you? What's that I say? Mahora wangu. Anyway, you know what? I think the girl needs to think about this without including the Malawian guy. Let's leave the Malawian guy out of it and think about the Zimbabwean guy. You can't say nekuti ndinonzi mufesi wangu vakushanyirana zvandakaita the other guy vakushanyira nefamily yangu, or who is perfect. You can't say who is perfect panyaya yeviolence. Yes. That's not a good thing at all. The fact that he has a history and a sign violence, it's not good at all. I don't want to talk about the Malawian guy. That's another story. Yes. But this Zimbabwean guy is actually a red flag. A very, very red flag. Who has a history of violence is not a good thing at all. She should not fear she just needs to leave the guy without thinking about the Malawian guy. Has a Zimbabwean guy as a red flag. Thank you so much. So yeah, we have signaled a red flag on our brother. Anzvadzi yedu yemuno muZimbabwe. Anza kana atori nehistory yekurova and unotomutya temper yake and temper yakatombokuratidza. I think it's better kuti you just walk away from that mess. On 0772162651. Hello, hi. Yeah, KVG ndef. Right, maswera say. Ndaswera mbo. Ndaida kungotosha mari inenge tori red flag kai. Kana achikwanisa kudheta makomana 2 anozoendwa sei kana amumba ko yakasanga kumunetsa futi kana amumba itori red flag shamari azvibude mabviravira sisa story boy iwo pachezvawo kozotowo muchinda uyo zibo shamari. Saka muri kuti pasi nekudata multiple men at the same time uchida kuzotsvaga
chaiye wokuzosetla naye. Yeah, tinoona zvanandichambotaura zviya kuti playbook raashandisa iri tinowanzoriona richishandiswa hedu nevarume ndo vanoita izvozvo. Multiple women wozosarudza mumwe chete. Playbook rinogona kunge ramushandira kune vamwe vari kuzviona nokuti now atone 2 vari pamutsesi. Hameno kana munzwisa zvandiri kutaura. Not to say it's a good thing, but ngatizvifunge kuti ipapapa ane 2 vari kutoti vari kuda kumuroora varume. Saka iye kwaari zvinenge zvitori zvinhu zvakamunakira. Maswera sei? Maswera sei KVG rubo? Ndiri nane baba wangu. Hameno munoitonga sei? Anobatsirwa seya? Unoziva kana rudo ruchangotanga saurwonakidza haana history yekuMalawi munhu. Mati? Haana history yekuMalawi. Alright. Saka inini zvangu chandingangoadvisa zvangu ndofunga kuti the Zimbabwean guy I think anoziva history yake. Of course ane hasha dzake dzekurova idzi iye haana mborowa. Zvakaroverwa munhu haazvizivi. So anonida kumbopa time kune mufesi wake wekuMalawi. Kwete 4 months. Hapana kana asati amboziva kuti anotsamwa sei. Ari kungoona uhandsome chete. Yeah. Asi ake wekuMalawi wacho ataura kuti December. Saka ndikuona kuti munhu ake ari kushanda within the year kuti ndogona kunge ndaziva munhu mugore kuti akamira sei, but atoindicata kuti zvandiri kuda inini kutokuroora muna December. Inini zvangu zvandingangopa ndezvekuti haasi kuziva history yemunhu wekuMalawi. Munhu haanoziva ane background yake ende hasha dzake anenge andoziva because iye patime yavakadanana haana mbosangana neishu dzekuti akamborohwa kana kusumudzirwa ruoko. Ataura kuti handisati ndamborohwa but ane temper isingaite but history saka munhu anoziva munhu wake woda kuroorwa nemunhu wausingazive. Yeah. Vanhu vari kuona nyaya yacho inenge yakati omei. Ndofunga zvamambotaura kuti maybe it's just a new toy, right? Anzi ndo zvinoita rudo kana richiri new and richiri kutanga paya kanoita kunge ka brand new toy ndo kanenge kachinakidza. Star FM, hello? Hello? Maswera sei? Taswera. Taswera zvakanaka baba wangu. Please go ahead. Inzwaika. Kodai anga asina kuwana yekuMalawi uyu. Okay, ndimboita nguri mubvunzo. Dai anga asina kuwana yekuMalawi uyu aiita sei? Ipapo baba wangu handizoziva hangu kuti iye aiita sei, but because inini ndiri kufungira kuti zvaangaona kuti mumwe wake ari short tempered, anorova, ane history yekumboenda kupi kujeri. Handitika besides yekuMalawi uyu. Handitika aifanira kugara atomuramba. Apa zvakuita kunge akumurambira wekuMalawi. Handiti. Ameno kana zviri kumeka sense. Ndizvozvo. Ipapo kuti zvakuita nge ari kurambirwa wekuMalawi, of which manje hazvisiri izvo manje maonero angu inini. Haufanirwi kuzenga uchidaro. Iye pachezvake handitika. Handiti manzwa uyo achimbotaura kuti history yekuMalawi unoiziva here. Haizivi. Iye pachezvake pambotaura muteerero wekutanga uya kuti ngaafolowe tiri kuzoitira mangwana. Because munhu anouya ari anonymous kuhot topic. Ndizvozvo. Mangwana anodzoka futi. Handiti. Tinobatsira munhu wani kahobho ari iye anenge atadza kuita yake choice yake. So I would rather go for munhu ati imbovasiya vese, because it seems kuti watoine confusion already. Vasiye vese wotanga une new page. Ndizvo zvandiri kufungira wangu. Baba wangu marriage munoiziva? Zvakati nyanyei at the same time neconfusion yaari kuita iyoyi acharamba ainayo confusion iyoyi nemumarriage macho achapinda no matter waachazochoose between the two of them acharamba neconfusion iyoyi. Uye ambotaura kuti iye wacho ndiye ane problem ka achatoramba ane problem niye. Yeah, because tinenge tainamatira nyaya iyi saka kuzongonzi vauya vari vaviri siya utangidze akomana. Yeah, 0772162665 on. You're connecting with us and we want to press play
on some of the voice notes that are coming through. Remember this hot topic powered by our friends from Old Mutual, and we say hashtag do great things every day. Hello 326 musikana uyu ngaadake achimwene ava nekuti chakambomita kuti ade achimwene iye aine mukomana wake waanga asiya kuno kuZimbabwe akanga achitoziva kuti mukomana wake ari toxic. So zvekuti vabereki vanofambirana kana kuti chi hazvina kana basa. Iye ndiye ari kupinda mumereji, iye ndiye ari kuzviroorerwa. Saka ngaaendake kuna achimwene, uyu mukomana ari toxic omusiya. Hi guys, I'm Lawrence from GCPT. Happy birthday to Star FM. Thank you. I think compatibility is deeper than chemistry. She should go where she feels she's compatible with the person. That's cold. You should marry your best friend. You should marry somebody who you are compatible with. I think that's my contribution. Even if your best friend is Mike Tyson? I think tisatadhilana neuteurorani ngatodhilina iya dzekurongeka iyo nokuti kwana kutone mutu mutorooneka problem kwanongoita tone problem yana ngatodzikama iye pache zvake akazvimirira iye zvidai raitobvira atosiya kana vese wodzidza kurongeka. KVG inzwa kunzveka musikana uka atongo negrace dzekungowanikwa atongo negrace dzekungowanikwa iye ka ngafolowe hati yake but vachimwena ava vanenge vari ukazoona akazonyura vanenge vakanakirwa akanakiwa navachimwena then the local guy kana asati akambomurova it means kuti maybe suppose haasi kuziva kutoti akaroverwei musikana yambotaurwa paya paya saka nyaya yakaiti ome ngafolowe hati yake kana afunga kuenda kwachimwene ngaende kwachimwene but sisi grace dzekuwanika munanzi. Yeah, we need to shut it down. Listen, it is our hot topic, and thank you so much for writing. Powered by our friends from Old Mutual, hashtag do great things every day. And we want to touch on our home insurance. This is a package that you can get from Old Mutual and make sure that your house is covered. Many families spend years building and furnishing their homes but are financially unprepared for sudden fire damages and major losses. Electrical faults and fire outbreaks. We're talking about loss of furniture and appliances, costly repairs and replacements, fear of losing years of hard work. They also fear losing years of putting a home together for their family, and also losing their valuable belongings. So if you want peace of mind, we have something for you at Old Mutual. Well, you can get your Old Mutual home and householders content insurance, a policy that will compensate you if your home or household goods are damaged through fire, lightning, explosions, earthquakes, impacts by animals, accidental damages of water pipes, accidental breakages of windows, or if something is stolen. Now, here are the benefits. You get peace of mind knowing that you're covered. Damages to electronics, things like appliances, furniture, and even the food in the fridge, it will be covered. We have you covered in case of a fire and explosions at your home. Or maybe you're thinking, what about natural disasters? Well, we've got you covered from lightning to hailstorms and even earthquake damages. Impact by animals, falling off trees, aircrafts, all that is covered too. So say hi to the number 0777 227 227, easy number, 0777